sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwatiri kuita kunoko. Nyaya yangu yekutanga ndiani ndiya MsRed. MsRed regai nditi nhasi vakonzera nyakanyaka nekuda kwevidhio yavo vakaita palive stream pavo. Asi kutaura kwandiri kuita Facebook yese yakazara vidhio yani yaMsRed iyo ndakataura zuro kuti MsRed vakabuda kutaura kuti aiwa imi maZimbabweans imimi you don't love yourself. Ndokubva necomparison yeNigeria. Ndosakuti zvogwadza vanhu zvisingaiti sokuti nekuda kweMsRed makatiita sei makaita compare and contrast neNigeria. Handiti hazvina kushata kuda vane mareasons avo wai vakaita saizvozvo. Tochibva ipapo tida pakuti zvakare maartisti vamwewo maproducer masocialites vaitenga nyaya vaenda kundotora mari vakati aiwa can we buy the case vakaita sana Olinda Chapel naBuddhas Chio ndo vandamboona nevamwe vakasiyana vaita kunoita buy that story ndokutanga kuita representative wevanhu. Olinda vaswedera vachiposta Olinda vaswedera zvakare vachisa munhu. Olinda ndi munoziva kuti vari kustarta kuita uchuchisi. Muchuchisi chaiye kunge vachipfeka magauni nezvinhu zvemabvindi panapa kuita lawyer. Ndo zvavaita sei zvakuti hanzi kuti vachazvosvika pane zvitanda zvezvo kuti vanenge vari mukati mekoti here kana kuti kudii. Asi vari kurepresenta mahuman rights. Ndo vanhu zvavanga ndichiona hangu comment section kuti zvikanzi shes in procedure or in alignment yekuti vazoita idzodzo vachuchisi. Saka akasatomirira izvo zvemahuman rights uzoita sei. Ndo zvakuzama kuita panapa nekuti vanga vachiti vakaposta voita nelive zvina kushata vaita live palive apa vangadanzira kuti iwo chesekana iwo MsRed wendi wapura futi wakamboita imwe nyakanyaka yako watirepresenta kuGhana uko. Pawakati representa kuGhana uko wakataura nhema ukazodzoka uchiti apology I am sorry. Wende huno usauya uchiti zvoni ndokumbira regero. Sorry yako yakapera kupi? Yapera mamungezumu yakaita zvokwadi yakayerera naLimpopo usauya nayo sorry iyoyo nekuti iwe unototijairira. Ndo maonera ndaita kuti hanzi unotojairira maZimbabweans iwewe MsRed yavaenda palive yakati I'm here aid me. MsRed like I said munhu unozvimiririra nyange zvaita se munoona futi vachidzoka nezvibrigadier vanodzoka futi nezvibrigadier vanhu vose vachivaundira left right and center but she will come back. Ndo zvandakanotisa kuna MsRed vakati miye pavaenda pacho ndoona kuti foni yange ichizhozhira. Foni handizokuti ndeyekudivi kwavo MsRed masaisai anga achinetsa here nekuti yanga ichizhozhira chiti korokoro asi kasi kunyaisa kuziva kuti chichaitika kuti vasakuti vangu achidhiraivha kuti asakuti handizi kuti chichanichitika ipapo asi zvandokwanisa kutaura ndokuti nauzonzwa kuti vati kudii zvanga zvichizhozhira zvanga zvine mazhozha zvisingamboiti. Saka ndo zvandokwanisa kutaura izvozvo asi kwanzi ukauya ukazvidefenda zvawakataura zuro it means there is something wrong with you. Kana zvina kushata chirege tinde kumaposti anga achikandwa gantange naBuddhas ndobva ipapo ndoenda panayo mainland nemacomments acho kuti vanhu vanga vachiti kudii pamusoro pevidhio iyi yaita viral muzuva ranhasi. Zvikanzi naBuddhas Chapel handivenge vanhu but this lady handimufariri hangu. Vanhu vari kutambura vamwe vane hama dzakashayika. Iye anongoramba achiti hanzi zvinhu zvakanaka muzvipatara hamuna mishonga mabasa hakuna. Mwari ndiregerereiwo. I don't like this lady. Vanhu vari kutambura zvisingaite vamwe vane mamasters izvozvi vari kusera vachirova mutoriro neguka iwe woti zvinhu zvakanaka kunyika kwedu. Why uchidaro putseke wako. Ndo zvavanyatsa kunyora ndati ndizvitauri panapa. Zvikanzi muregerere order ane dzvene uyo kwaari yakamunakira selfish yake ini ndomudisisisa. That makes the two of us. I think hate is a big word guys. Unongoona kuti vanhu vamuite unfollow zvokwadi pasocial tione kuti anotaura nani. Vamwe vakati iye ari kudya ndosaka vanonzi vanani ko amai ava vasina chimwoyo wechibereko zvinorwadza kudai. Dear akuzvinyanya anoonererwa zvisina basa munhu iyeyu atizonani. Vamwe vakati unonzani vamwe vakasatomuziva atotrend asingamboiti. Ndo panonzi bad publicity is good publicity nekuti vamwe vanga vasingamuziva kumuziva.
haiwa ko nekubonga kutanzi kuwadzikira nekudai usoti handizivi nekuda kwei vanhu vakachiona sezvo kuda uri padiet. Diet is always good guys. It's not like kuti munhu akaslima zvitonzi uri kurwara kuti kuda uri padiet. She has been traveling in tourist attractive areas around Zimbabwe. I have seen my uploads a few days ago. So I think that's when she said Zimu yakanaka but kunaka kwekutaurwa yave economy maybe ndokunaka kwakuti kuti kana iri nyaya yekutaravira kana iri nyaya yekuona nzvimbo aiwa Zimu is beautiful kuna ndo zvakutaura zvikanamwe asi she is beautiful zvake chakanaka mukaka urungu zvikanzi but sitoko manje ndakasaziva kuti ndatotanga ndasi kuti kune hwiri rinonzi sitoko paGoogle. I didn't know kuti there is a word rinonzi sitoko zvikanzi inangu I don't follow her asi inini rega nditi pakuzenge vakutuka munhu nezvahekera izvi rega nditi dziendaita pweri papapo zvavanga vakuzotuka zvavo vanga vakunyanya kuita too deep vanhu zvikanzi sitoko into kuti what is a sitoko pakuenda kunotasa kuti what is a sitoko pependa ndi an attractive female who is materialistic, mostly beauty without brains. I didn't know that was one ask kuti there is a word rinonzi sitoko zvakanaka ngoti unongochidzidzawo mastreet zvakare. Vamwe vakati usiku zvokwadi hwakatotambiswa zvokwadi tichingotamba tingoudzwa izvi zvine munhu uyu here. Vamwe vakatukirira vamwe vakadi asi chirege ndigumire ipapo nekuti zvakangoma hazvo vamwe vanga vakupinda nemafilling station. Vamwe vakati tiri kumuzva vakati hazvina kushata tochibva ipapo toenda kuna Olinda vakati anyway I waited to have a conversation. My opinion is let's be sensitive to other people's suffering, especially when those people are our fellow countrymen. Happy Sunday all. #ZimLiveMatter. Ndo zvataura nasisi Olinda. Zvanzi takamira nayo zvokwadi kubva kare zvokwadi asi munhu uyo achitaura izvozvizvi why? Iwe MsRed iwe dzikama. MsRed unowanza mbanje ndivamwa unodamba mazvokwadi. Why uri kutaura zvakaita sezvizvizvi? This is complete utter nonsense. Vamwe vakati it's like talking about abusive husband only to find kuti wakashayika kare ukwaneni. Vamwe ndokuti she's got a point though about how Nigerians speak of their country with pride, how they celebrate their culture, food, music. It's very true. You can never hold a negative conversation about Nigeria with a Nigerian. Ataura sure. Mukangora pakudi kudzwa chokwadi chete. Vamwe ndokuti that said people are suffering and dead red usadero iwe. Handiti you are living in your own world. This is all very offensive kune maZimbabweans. I think we need to cancel her permanently. How can you cancel a person? Cancel as a celebrity, as a socialite, unfollow. MsRed vane followers akawanda. Vane followers akawanda kwete zvokumboseka. Kune followers akawanda anotevera MsRed nekuda kwokuti nematauriro avanoita. Kwetawo vamwe vanotevera vashoma wokuda percentage inotevera kuti nekuda kwokuti vanongoda kuona kuti akuti chii kuti vakuzomondomora vachimutuka. Zvikanzi ende warotomoka zvokwadi. Zvikanzi nevamwe zvakare we love our country but with the situation we are I think there is nothing to be proud. Ndo chokwadi. Vamwe ndokuti ndaramba mweya wako hakira ndisina kunzwisa. Guys balance me. Atadza papi. I didn't get a thing. Zvikanzi iwo udazama kunormalize zvinhu situation yatiri iwo uchirarama life yako iri different nesu here. Zvikanzi nevamwe pane zvaataura kana kuti pane zvaataura zvakaipa here apa unless kune zvimwe zvatisina kuona nekuti isusu hatina kunzwa zvaataura zvakaipa. Guys, I can't stand MsRed. Uyangidina. I don't know why people love and listen to her. Ndo zvandambotara pepe kuti kune vanhu vanotomufollowawo nekuda kwekuti vanofarira zvaanotaura. Maona manje. Saka there is nothing you can do kana in terms of kucancela nekuti vanhu vanenge vachitoda izvozvo zvacho zvanenge achitotaura. Zvikanzi nevamwewo why is she comparing us to Nigerians? We are Nigerians. Are we Nigerians? Are Nigerians we? Meow. Nevamwewo. Like she has spoken to each and every Nigerians, including members of the Boko Haram.
nai nekukura kwakaita Nigeria here ikoko musadero vedu we, don't do that to us. Vamwe vakatukirira, vamwe vakadidi, saka ndozvandokwasa kutaura izvozvo kuti zvaitika MsRed pavati am here zvikanzi iwe uya utiudze iwewo kuti chii chikuitika nekuti wamboramba kued wawo 1 zvikanzi nevamwe, sorry MsRed, I judged before watching your video, I see what you meant. Handiti zvikanzi uyu arapo muedhei apimupedzerani ndobva edhewa asi atikura nemha vatauro vazama kutaura ndozvandaura kuti hatina zvandawana kuti yanga ichizvozvomera foni yavo zvikanzi we don't, so Linda, we don't speak ill of our country, we speak ill of zvimwewo zvinhu. The country haina zvayatita zviri wrong, saka usamixa zvinhu zviviri izvozvo ndo zvataura. Saka vamwe vakati yes, for the first time we support so Linda, for the first time mataura kuti nepoint munhu anofanira kuudzirwa adzoke mugwara. Ndozvo zvaatanga achitaura nekuti vamwe vachigwadza kuti watikomberei nemanigerians, why uri kutikombera, nekuti manje kumapeji wanga watanzi MsRed wakati Zimbabweans are dumb. Ndo zvakatorwa mumapeji ka. Saka nyaya yacho yatukiswa in different ways. Saka handizi kuti ichapera sei. Asi nhasi ranga zuva ravo. Queen Tatelicious ndo kuti I'm followed by a lot of mvana ladies. Mvana dzangu dzine order. Asi mvana iri rekera iri rinovhaira kunge risingagari muZimbabwe nei. Handisi kuti nekuda kwei vanga vachingoramba vachinibvana zvawasi vakati nekuda kwei wakafumuka zira vamwe maZimbabwe netsitsi iwe naQueen Pepe zvikanzi the queen has spoken nevanhu zvikati hazvina kushata. Vanhu vakatuka zvavatukirira vanga vachingotukawo avo MsRed vatukirirwa zvakawo asi ndozvandokwanisa kutaura muvhidhiyo ino chakubatai zvakare.